Wana manduwe tokutambira kunhau dzomanhoko dzozuva ramakumi mairi norubodzi mwedzi waNyamavhuvhu. Job Sikara weMDC Alliance asungiwa nyasi. Asungiwa nemapurisa achipomerwa mhosva yekukuchidzira kuti vanhu vaite zvokumukira hurumende. Palibe zvimwe zvareketiwa nonyaya iyi asi tichakunyepai kana zvaburika. Hurumende yatandapo kare kaunhu kayo kokuti zvinhu zvainoburitsa ndozvomanyepo zvega zvega. Nyasi yabva yandoti bazi rinoita zvokuverenga zvinhu reZim Stats riburitsepo kare manhamba akadzikisiwa pane avo vakanga vaburitsa anoenda nokukwira kwezvinhu munyika. Wakabva wandoti manhambayo adzikisiwe kubva pa940 kuenda pa450 okukwira kwezvinhu pagore nepagore mwedzi wakakunguru watabva. Mune imwe nyaya, Jacobo arambiwa kare kuti aburitsiwe mujere. Kwaiye achiri njodzi kuvanhu kana akaburitsiwa. Pakarepo kune vamwe vanhu vatatu vari vagare wokuHopley wakanga wasungiwa waburitsiwa nyasi kuti vatonge vari panze wachinzi wakaita zvokuratidzira kuti Hopewell naJacobo waburitsiwe mujere. Wakapfa waribe chawakaona idi. Nyasi kune vanhu wazokatanuhwa hawo mhosva yavaipomerwa nehurumende nokuti vaiverenga rimwe romabhuku anoda kuverengiwa nevanhu vese. Bhuku riri rinonzi Pedagogy of the Oppressed, iro rinovhura nzero dzevanhu kuti vareke kudzvanyiwa zviribe nzero. Umwe wevanhu anga ari pakutongerwa mhosva iyi anga ari Doc Goddard, ari mumwe wemagweta anorwira kodzero dzevanhu munyika. Kunonyahwa yaitika kune anonzi Lavender Chiwaya akanga apambiwa akakubiwa akapondiwa nevanhu vanofungidzirwa kuti ndo hurumende. Mutumbi wache wamukirira wakamwaiwa pasi mumheramomba yache. Idi tinoti mhuri inyaradziwe uye mweya wache uzorore murugare. Kwai mutungamiri wenyika aenda kuBulawayo koita hurukuro nevanhu dziri maererano nozvogukura hundi. Idi takatomirira kuti timbwe zvichabuda ikweyo. Kwai tichanyepiwa mangwana kuti zvinenge zvatekaira sei. Totatamuka kuenda pasi rese. Kutangira muNamibia pai vanhu vareke kugoita zvokuteerana nenzou vachitsvaga ndoo yenzou vachiti inorapa dzihwa mupengo. KuNamibia kwaita vanhu vazhinji vari kunyepana kuti dzihwa mupengo rinorapiwa nendoo yenzou. Heno mabi angu. Tikasvika kuNigeria, kwai Nigeria yo ichagopuwa mabhiriyoni ekuAmerica ribodzi nochidimbu kuti waite zvokusimudzira upfumi hwavo wakubiwa nodzihwa mupengo. Izvi zvinotofadza mabi edu, asi heno kuti zvikwereti izvi vachazozvibhadhara nei? Todifamira muSouth Africa pai kambani inoita zvokutengesa mishonga yoDischem yandopumiwa nokamutero kamari kanokwana $1,200,000 zvemarandi zvomuSouth Africa. Pai mhosva yavo njokuingidzira mitengo yezvinhu zvinoseenzesiwa padzihwa mupengo kubva ipo rakatanda. Idi uku ndokupumhana kwete kuchaya. Wangadai wakubiwa zvisvinu nomhonya yomutemo. Tiri ipapo mabi angu. Togumira pano ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.